Santa Camila, mimi businesswoman. Mutongi girl. Toto get I mimi. Aiwa, manje kana yetodaroka watori iwo sisa usikuwaregerere aiyo iwo sisa usikuwaregerere watikanganisa kana kuti sisa ndova ngatondi because ndo mese makatadzirana sisi ndakuti kunyara kusikupusa and sometimes vuma kupusa andiwana vuma kupusiswa andiwana sisi alright I'm willing to set up fresh I'm sorry tozo sisa nokudiwa chet kana uchida asati sikumanikidza kana uchida ngazvipe mukati memoyo wako usingade kubva wamwaza kuti zizika ndagumira pano handikwanisi katongoziva tindongorwara makodzi munhu achienda kwakoyatindatogwadziwa ngo singaiti shuwa ndingabva kona sende kuti ndiuye kuzana muchikonana nendarwadziwa singaiti shuwa ngade ndiri kutoita zvimwe bhodha rebotswana bhodha rebotswana gaya akuya kuno sacrifice yakadaro nendarwadziwa singaiti ndichiti ndoya kuzoonawo vana ava ndova ndatofambira vana ava andiona nafi uyu moya kuno petura kuinda nekudzoka itaza kuinda nekudzoka kwesa mutabva kuna na Cape Town kwedu zvimuruma kwari ndichiva mudzore kusera mangwana tine vadziri data tichitaka Shirigeze kudzokera kuRustenburg. Mungo vanga uchiya nguva iyi. Nosarira. Tichitanga nekumuning'ina protocol amen. ndichatadza kuti ndikana ndatadza kumbira kuti musanditsamwire mutange manozoti watadza apo mundidzorerawo ndisati kana ndatadza musakange nekunditsamwira bosi makanditsamwirawo kuti ini ndiko ndashazoti ko ndatsamwira noti ndisandaziva kuti ndatadza otanga nekunditsamwira saka ndofungoti handichanditadza kuti ndadzidzoka kutaurawo ainini hangu kutaura handisi munhu anotaurisa asi kana ndakatadzirwawo like pakunguva yati ndatadzirwawo pamwe ndopandozopedza mashoko asiri pacho ndasanga ndichizoita sendozonyarara asi kana ndanyarara sometimes vanondibvunza kuti wazonyararira futi ndinodada kwavoida nekuti ndechizoti ndozonzoita senotaura napo unoita sei saka pambacho ndizoda kuzandikunaa saka ndokumbirawo mundiregerewo pane zvandinotadzira zvese ndisunungurira ndakuregerera Hallelujah. Tinotenda. Well done. Sister Princess. The ball is in your hands now. kuti sisi nanchaitawo zvakati nekuti ina ndina hondo newe inzope hondo yekuti unotaurisa unorafura unochera machete saka wakasiya izvozvo munin'ina izvo zvingakuregerera asi usazvidzokorora nekuti ndo nyaya yangu inondizva aiwa kudzokorodza zvinodzokorodza asi iwewe semukuru ndiwe achatadza aregedze kutadza inini urikuona voisi rangu iri munhu asingandizive ndikataura anoti vari kupopota animaona anoti vari kupopota chiima yavo kana kuti muri kupopote but vanhu vanondiziva vanotoseka kuti ndo zvavari andimaona ndikatsamwa ndikataura ka mungondipesere kuti ndikatsamwa handichagoni ngataura kwacho ndatongoti zini ndakutongoti kukwapa ndoshandozoseka mwe munhu kana tichitamba chitoti makanzira fanoti papi kundoti aiwa andasimambotsamwe
zvanotora plus newo princess unotofana aiwa asati apedza yeprincess andemberi because ninaiso wake uva-complaints haanga achichemawo nawo klasi nhau yokuti zvatinenge taita isusu tiri vashoma sefamili yedu tataura tikagumbukirana ndofunga tinonetsana kuhava varege kuzonetsana iwo simuka nazvo chinopa murume wako anowedzera kuvenga handitokona nekuti ndiwamudza iye anokuda saka akaona kuti anoda kutadzira iye achidaiwewe pandiracho anotinyatsonzwa kundivenga zvakanyanya nekuti anoda iwewe anobva ati munhu yarukanganisira mudiwa wangu saka zvatinitaita like tiri tega so hasizokuti wosimuka unoti vanditi zvakati handikona zvinoita kuti shuwaka hazvinzwisisika vanhu vanozotita zvakashata murume wako nekuti anokuda imi wangu anondido handifanira kuti ndakaita chandaita newewe ndobva ndanomuudza kuti ndakamuudza anobva atati uya takudzokera kumashure toda way forward ende ucharamba uchimuregerera komunininawo achemawo akati ininiwo sisi ende iwe ukaziva chinhu one you are not always right princess pane paunotadzawo pane paunomubatirirawo paasingadi kubatirirwa ipapo panofanirwa kugadziriswa saka iwe uri kuti wokudii nekuti wakatomubatirirawo muninina wakambomutadzirawo ngazvibhalansi inini ndakambomutadza handirambi kuti munhu anotadza asi inini semaonero angu panguva zhinji yacho aiwa panguva shoma iyoyo yawakamutadzira tiri kumva chiva shoma iyo tiri ndopatikuda kwete yakawanda hatisi kuda nhoroondo inini ndokumbira uregereri zvinobva moyo mako here zvinobva moyo mangu ndokumbira uregereri undiregerera because ndokutenda vauya tiri tega tachaswera zvarisepatimanyaa zvanga zvangotanga zvichiitika saka naindo matogona mauya matogona kuti tikwanise kusunungurana saizvozvo nekuti nezuro tandisina nyaya nhasi handisina tichi saka matimaregererana ndichika saka chisimukai mumboita nahagi hai ndokuti ndiyesekuti pari paregererani motosora muchitinyeya kuti koma mazuva aona here madyiro vangu vachiita machips motosora muchitinyeya panachingudzi vapedza machips ese saka tapedza maregererana let's go now panhau yekupedzisira nyaya yenye yebusiness ndizvo handisingumavita panyaya yebusiness ika chipana naiwo maresponsibilities tichinzwa ini pakunaedza nhamba yangu mese munayo handika pakatakaera muno hwano yenye anogona ngofona tapi muri kupana nemaresponsibilities api ndiani anobika machips ndinobata mari ndinonyora munoita sei chipana naye maresponsibility kuti ati umwe asafile ndiri kurobhiwa umwe asafile ndiri kusidelinwa umwe asafile kuti ndiri kuchitwa kana kuti umwe akuti business nerangu and what are your intentions muda kuzama kukurisa business wenyu muchienda kupi Alright, atisi kutaura izvozvo tati responsibility tikuda kureva kuti basa mangwanani handitika mukurati muchisvika pada kutsvaiwa pada kurongedzwa zvino atika achaita basa rekutsvaira nokurongedza kuti pakapenyu muri two ndiani one has to say kuti alright in evidence yatsvaira iwe zvauchatsvaira zvandichatsvaira iwe uchaitawo so ndo maresponsibility atikutaura saka ndinenge ndinaye pano saka nenyaya kuti mungu nemwana kuzoramba uchisi mwana unozoti anokubata achikudaika zviita saka thingi ndikakwanisa hangu kuti ndienda mapotatoes nekubata pakumisa tent nekutokutengesa besi nekupinda kuwash iwozviswera kutiseva chii kugadzira magisasi tinogadzira tese iye ndianenge akamira pamoto obviously mazvese ndinogadzira ndopadza moto iye omira pamoto semamagatima nekuti ndine mwana achina ndizvo zvanenge achibata izvozvo vanhu havasi ndizvozvo paprotectasanda nemari yekuti muendesa vangoti mari vangavati 500 saka anomuka anouya kutsvaira vakuseri ndiani ndendakutenda nekuti handizokwanisa kuti nditi ndikapila mavheji nekuklina ndoda kutumwa zvese iyo umiro pakuti ndocheka ndocheka ndodidi ndozomiro panodiwa nekoseka okay for anoninohodha ndiani mafudzi
Saka anokusaya nemwana unokwanisa kumupa kadabota anonyora mari mubhuku ndiani anyone pamunenge matengesa sezvadaita nhasi patengwa stereki pana anamboona panyorwa takamira iwewe kuti ubhadhare takamira iwewe kuti ubhadhare taona kadla tese saka pabhuku apa tongotaura kuti kana pangotengwa anenge ari free ongotora bhuku ongomeka sure kuti munhu atenga iye atonyora pasi as long as is written down handitika saka mari yenyepa idhi murikudii mari yenyepa yamunowana paziva murikuita sei muri kubhenga ipapo kana kuti muri kubvisa istock inominisa kunobhenga same time iri kuchengetwa nani akakuguritsira here iboxi matengesa hafu here emagizazi matengesa here hafu already emagizazi kana mapa hafu makao yakadzoka here yakadzoka 500 yacho kana yakadzoka then so ndinoda kuziva because magizazi ane profit 150 ane profit 150 magizazi mabhawo ekumixira chichitochegadzira masaladi takatenga so pari zvino chachiri tasatapisa mubhengi nechachida kutenga zvikuda kuita huku tikatotenga dzimwe mubiki mugochi dzaiva dzemasadza havasi kuda ikagochwa munoivhura inofamba manje munoivhura nepakati kudai sowo moisa pabricend yakadai chicken vakaiwaridza iri full chicken kana koti kungotengesa ichi gumbo iri neichichi mahadibod dzechiboi saka it's now sorted hapasina problem handitika ndofunga zvinhu zvenyu zvakunyazofaya ende iwewe nhasi ndokumbira mumenyina unditiro favor mai odi ukasvika kumba ndokumbira kuti ari murume wako handiti ugare pasi zvakanaka handitika baba odi nasisi vangu ka tofunga tagadzisa kuti tova neumwe munhu chete tinopota tichikonana takona ndonichikumbirawo kuti uite pisi nasisi vangu nokuti ndinogara ndikarwara nhasi ndokwauchamhanya kunovaudza kuti munhu yarudi ari kurwara saka ndachikumbira chero tikakonana pano ndezvemunomumba handitika iwe ukakona nasisi vako wafanira kuti manyonodza murume wako kuti takonana nani nasisi vangu muchakonana muchagadzirisana handitika so that murume wako azive kuti akwanise kupindira pakati pako naprincess the same thing as well handitika uchadzoa kuti murume wako handiti varume vava vazive kukutambira ngavatambire uko ende morovha varume venyu mazukuru muzukuru nasekuru animoda saka ukaba waugezwi chero zvikaita sei zvakafanana nemiwo ukaba wenya ugezwi chero zvikaita sei because muri blood rimwe chete anomaona saka regai kutendera kuti napinde pakati anomaona itai kuti varume venyu kavawane muchiseka murume wenyu achida asingadi achiuya pano ngatiwana muchiseka zvotarisira kuti paswera sebeka anomaona nokuti ashaya atoona kuti pane mufaro iyewo maswera seba taswera maswera seba munhu andimaona zvichitongodaro akavaona vachidarika maswera seba baba oti anomaona muchitovhara magepu chero makakonana pana pamusava showe makakona muchagadzisana mangwana kubasa kana masangana pano kana pavanouya pretendai sai maplastics nayo maplastics nayo muchiseka handitika ndo zvazvinoita ndo zvinonzi kukura kwachona handiti ndo chinonzi kukura kwacho ichocho saka mukadaro munenge matogona saka isusu tauya takuonai vasikana tinoti bhizinesi yenyu ngaropafadzwe ndikaendibhadhare mari yemarasheni tusa takangamwa fil kwanzi yesi najulie yes na Julie pane vanhu 200 emunhu wese anobhadharwa machips anobhadharwa wapiwa mari machips waiona unoiziva mari machips 200 support black businesses pane vari kubvunza kuti princess at some way and the way forward nekuti pane
Tawanda rana. That's 20 rand. They want 80 young. Oh, Manga Vasinga. No, Maria Mamchitika Yadi Kamuchika. Muchika, Maria Mamchitimo, Madame Chitimo, I can take us off Muchika. Yabuda change. Yabuda. My dad is Avunza. My dad is Avunza. Could spend time Princess Batora Kuti. They even gonna separate up a business. You know, family so I say. My problems. My problems. The man that I'm business and it. Mukasa trust for two in no fun, but and Skunya Panatichi. Tawanda Udza, Lorraine, Udzavana. Quite one of us. Tawanda Udzavana Avaka, Woods and not Udzavana Chokwadi. Tawanda, Ndaikupa Mari, and it's Nisinga Zio, Chatis and Maria got Tizinayo. Chikupa Listi, Maria Kawanda. At some point, Tawanda Kakupa 80,000 rands young. Yoka Garanayo, Karabastana, and Undo, Derajin, Jok Shop Kwangu Zimbabwe. I will not Kuyana Shade. Ukazokane change young Zimbabwe. And the Museum Kasaka neighbor Facebook. But yes, is now a brother to me. Ninye kungotindo anochenda kuma bhazi kwakusitika ne lockdown antika ndine shopping tinza zvinhu zvekumusha masani jemu maroiko maserevita machi saka iye paindibvunza kuti munotenga naye mumaprice adaimuze kugwera kati no kwamunotenga kunodhura ndipe ndokutengera ini ndandisingamuzive but ndakamutrusta ndikatawana zvandiri kuda ndezvemushopu aifunga ndikuda zvinhu zve5,000 tawanda ndikatawana ndikuda zvinhu tawanda akauya handina kana 1 day ndakaita problem naye kusvikira lockdown yatanga. Saka mukona pachenda trust panamudza ndiri muJoburg ndiri pano auya nefuel yake akatsvaga kuti akatevera pano akabhadhara bill anoona akadya matips tikabhadhara bill indangonzwa kuti kuna kurikuuya kunoti ati kuperekedzai hapana kana pekuti ashandisa fuel yake anoona ndo trust inongodiwa nekuti izvozvo right now Tawanda akatonditi Melly ndikuda 50,000 ndikase motikari yangu kana ndinayo ndinompa pakawana chitawanda pane munhu ndati ndipire mari jobe contact me number com account ne account number yake but takasangana pa Facebook but now he's like mukadzi akandondiziya ndinotofona anytime mukadzi akatipa ndisiri kudiwa na Sis Melly mashiwa anditoona hauze kuti atina unobatsira nekutokoza here atenda titi 2 mazanophobic ekutokoza vekupiswa veva ndakati ndapinda muno minini ndikati maje ndiri munhu wemukadzi ndachuzwa neteam that was last year last of last year vanhu vachipiswa chirowa paya ndobva ndachuzwa neteam UK vana Simba Zimu aine navuka Zimbabwe zvikanzi Sis Melly mototora basa iri ndozvanokodza tangu tofunga zvagara zvichingori mandiri zvinhu anomaona ndikati kupi kuri kupisa vanhu ndokwa zvikanzi Sis Melly we trust you fambai ndozi ndichiri kurangarira vuka Zimbabwe achindinamatira pafoni ndichisumuka kuRustenburg nemotikari ndichiuya kunoko antika ndakafonera Tawanda kune vanhu vari kunzwa kutokoza handikuziye antika ndakatueneneni antika tinoona tigotsvaga bhazi riri kudiwa Tawanda akasiya zvaaita antika ndimanager wekumabhasi akasiya zvaaita tikapinda mota make tikapaka mota yangu takaenda kutokoza kunoona vanhu tikataura nevanhu tikadzokera tikati Tawanda ndi bhazi rako iwoweka ari kuZimbabwe pari kudiwa bhazi agent tikatsvaga bhazi shuwa tikaenda chinandotakura vanhu vedu anoona tikawana vachitamirirwa negovernment yekuZimbabwe tikanzi takuita take off tipe mari iyoyo kusisikudo anoona apa vanhu team chi vanhu vati vanhu ngaende kumba vanhu vari kupiswa vanhu vari kurowa andiona ndainze Tawanda akazondisiya ini ndichibuda nebhasi nevanhu ndichienda kuZimbabwe ndakana ndiri 1 nevanhu Tawanda achidzoka semunhu anga ari kubasa ndikafamba nemavictims ndiri 1 kuenda nawo kuziva kunomeka sure vasvika zviri safe government yanga ine take over ndatinga ndasogarawo serefugee mubhasi antimaona zvese izvo zveizvo last of last year andimaona
So there's a lot of things that takaita zvokuti tave nedzimwe Facebook Mazinja andiona ureda tenda kuna mweya futi mnyaizio dadadiso kwadadisafirwa nemwana usiku convey yakainivhengebhenge anti nevamwe madhengevhenge anogara muno McDonald's mariwo bata mari ndiyaibata ana mai emu yakasina zvekuitotwazinoti maji but ndiyaipiwa mari takaungana tese takauya usiku ndichipinda tikanoita pungwe kurustenburg takadrive ndakanoita in 2 days zangu ndiriko vemujoburg vaidzokera dzimba dzavaindatovata pamoto rudo irworwo but ukazoona vanhu vachitaura kuti meni unoba meni hana rudo unokanganwa kuvabvunza kuti kopa aidai akabapapi kopa akadai kopa aidai naimi taureiwo kazvinhu zvake zvakanaka ukabapapi kuti pewo v11 rekuba haribude saka tinoda kuti mudzidzisa noti trust ngaivepo pakati penyu ene nokudananai kani mudanani basa renyu rifa zvinhu zvinopafadzwe muchinamatirana muri mudzimba dzenyu imomo mwari pamberi musati mabuda mumba every single morning mopfugama kana usingadi murume wako asingadi kuti unamate enda mutoilet unonamata mwari zuva redu ngaritungamirigene pane vasingadi unoziva pavarume vanga vaswekuza everything ukaudza varume everything vanokuparadzanisai ende unoziva mai oji murume wako haakwanisi kukurespekta because anenge aizoti relationship iri pauri nerelationship iri pana sisi wako vanokumirira hapana so anotanga kukuabusa murume wenyu handiri kuona bose anozoti hauna munhu anokwanisa kudefenda wepa blood sister saka zvimwe zvinhu gaisika asi zvekuudza varume especially kusawirirana kwenyu zvanga chitaurwa Sis Melly zvakakoshesesa izvozvo zvimwe zvinhu try to cover it vasaone kuti pane zvekuitika sakukamira vadaroenda tikuenda sekuru avasinochinja umba zviri nani andisiziya aiwa togona tatinokurei pasho pasati avhara pasho papo aneno ndipapi pasho hapana panotengeswa pamo wapamchimo saka regai titinde ipapo regai tinde nasetinde ipapo tintoyoira handiti imi pana patapedza nemi handitika mune mablankets hasi yenyu kuti sori yenyu foni yenyu Sis Melly amen handisichitsina phone sananotora phone and then kune zvinhu zvakabva kuna Z kufrancituko tawanda aramba kamera madaris tawanda aramba kamera mune machafing tishenyu hadisaiburisai madhairis aone musapa madhairis tisaisayapo machafing tisha handiyekuti business engana razokura handiti umwe moisa sadza umwe madhairis aita izvi handitika madhairis aita izvi umwe sadza umwe sadza umwe usavi umwe chipu murisai uye acho madhairis achita machira yenyu i3 blankets airatenga 3 akatenga 3 blankets enyoka handiti ndiaba hanzvadzi musaita mistake ipapa musaita mistake hanzvadzi handitika saka ndezvinotombomanya nehanzvadzi pachimo handiti pamataura ndinotsvakira hanzvadzi bhutsu dzemumakumbo handitika because mune ma-morning shoes mune mabrief nematoothbrush nechizve mukoma zvevakomana nevest chenawo nebhurugwa rakautundokachenachenawo netisheti yacho handitika tofambe zvakanaka isitoinda naye handitika dei papa nehwani wenyu apa panga ibhisi anoona kuti azodzinosara pasi ndo hazvanzi yaprincess muzive kuti adzakusara ari kuenda kuholiday songonotambawo ambotamba neresara rake ikoko noti wanyanya kungoona zvakawanda chingowe mwana akambonyumidzika mwana mudiki pakuti adi asununguke saka tongoenda nayeko zvino tikunomusiya muno paganasi but handizivi ndepapi paganasi but changofanira kungova mari yetransport yekuti kana vafunga kudzoka kumba ganasi kana asina kuzovaona then ouya kunoko no problem patizangotaura kuti mufanira kuti mukomana dokakumba tomusira mari vanodzoka nokuti kunoza nemukomana anza ndineza kuti anouya rini ari oga alright kumba ikoko ganasi chanoswera ari kubasa anoswera asipo
Animona. Saka isitodi isutointa business rinopafaka. Mwana yokuroti. Mukomborero. My dad is Magaita Basa. Thank you very much. Peace ndoyatuda runyararo. Ndoyatuda runyararo. Majaris vana baba vaona kuti vakaita sei. Kana mine hembe dzaminadzo kwamuri koko dzamuri kuda kupa vana ava handitika dzamusingasakwani dzamunokwana musikana yanopfeka bhutsu size 7 8 or so yanopfeka size 6 4 4 3 handika maona miviri yavo yakati just get hold of Lorraine kana uri muJoburg handitika mopa Lorraine anozvinza kunoko kana uri kwandiri inini just get hold of me handitika you can get hold of me, you can get hold of Lorraine, you can get hold of Salom musikana uyo Salom uya vakuoni because ndiwe syndicate yacho yeJoburg your team Joburg you can get hold of Salom handitika vanounza vanofamba naLorraine vanounza kunoko handika you can get hold of Tawanda anotiperekedza koma Victor varipo tawana nakoma Victor varipo kana une hembe dzinokwana hanzvadzi muri kunyatsoonekera kune tarini guni ataura kanzi atiri konzerate matengera hanzvadzi Mwana comment yake pa first life. Okay. Ashiti chi? It's my shun. All right. Mangoni. Saka mukoma nando zvaharishi. Anoona. Ndo zvaharishi. Mukoma na blue size 8. And kune sheti dziko dzakagara ma t-shirt zvavangoita uzvo. Please get hold of anybody. Lorraine inini Anjazi Victor Salom Mana number dzafike even get hold of you. Fancy what happened when the lady wembazoro? Asala ndifonera angatsvaga mani anofamba makusenza achina tsvaga imba. Anofamba kusenda tsvaga imba. Saka angasada wana imba. Uyane vanhu vakatomirira kumubhadharira. Kune vanhu vakanditi vada kumubhadharira mari. Takamirira kuti kana wana imba then onipa ma details ake vanhu vaisa mari straight mu account yemukadzi iyeye uyacho obhadharira imba iyoyo. Mukadzi wekurohona. So that ichi akwanise kubuda mumba madaura wane murume. Saka akangowana imba pane vanhu vakauya WhatsApp 2 vakadzi 2 vari ku UK vakawira tanoda mubhadharira imba. Saka they will pay for it. Ndakamira kana awana imba chinzi yawanikwa then ndobva ndapuwa ma details ake ndo vakadzi vaya vomusira mari straight pano collector mari yake yemukadzi. Ndakazitaita ne account here something like that. Okay. Then iye ungozobhadhara. Because I actually chance in the very diary. What are you saying? Saka dosha. Saka must tapra change kumbaisi. Must tapra njani da just good when this happens. Kane butsa ndoda kuti mutsaye shima uyu. Right. No, utotonda kutarikana chimuka makuseni unotakana. Mama ngani pati kunoda kashitenga butsu nematirausi koshino. Ichi vest ndiziya akaita zvese izvi. Okay. Yako zvinotofamba nazvo izvi ndo zvazvoizvanditi. Nama mini brief yako ayi. Neroloni yako. Nama sokisi yako. Ukanotsvaka mateki. Anditi mafuta ako ma earring ndiani aya yako dzakana vakabogwa achanzi murabogwa ndikupe so ndo zvako I think chingotakura ngondo zvako noteka mberi nditika saka ndo zviripo anokwana nasi kuri kupisa nasi kuri kupisa shure nani at least mange mtawanda ngau yatore ani mazikamo akwana ma morning slippers anditi tikunotenga boots ne uyu manje na Sis Melly Tawanda aramba kuonekwa muri kuzviwirumira wega team Tawanda aramba Okay, sorry guys, pampaita phone call. Mudiary wekupi shaka mudiary. Kuzika mwana madiaries. Vatiziva nziri ndakuziva isi Sis Melly. Aiwa mungainde manje kana musina kuzvintroduce shaka mudiaries.
Kana kuna moto yakanzi international cross border traders association. Machine anozi. Kana muri munongo. Tiri kuenda kwaGhana's manje manje. Tiri kuenda kwaGhana's manje manje. Salon. Number. When I'm asking for a friend, this is not sure asking for a friend. Wafuta kuonekwa. Kaina Tawanda ndini Tawanda wacho. Tawanda ndiye Tawanda wacho. Chirimu Jimstein. Hey, change your name back. Diaries. Put it Dennis. Denny. See your life. Fear God, Abi. Hey. I'm asking for a friend of mine. All right. Takwenda kwa field team. Takwenda kwa field. Do you tell me no? Sis Melly. Feel Salon pana kuseva number ya Buti Dennis do wazotola kwa mapikich. I think they tola mapikich. Tola mapikich. Teresa go for kind of kundoda t-shirt. What are you eating? So kuru an school go nek mashuro. Okay, she farm in Yangi live, Sakabata live. Yes. And then phone Sis Melly. It is phone Sis Melly. Huh? Phone Sis Melly. Huh? Show the picture but I want. I should go on. That concentrate, a multitask, you're a man. So when it's good, you can see how long it takes. Only me short there with my overalls. I can't. I'm about to try your report and send it to the ozone tour in Dabo. Alexio, my friend, I don't like that story. Yeah, she's up to the man. Go to the picture. She took a picture. When you're watching the pictures, you want to see your face also. It's a clear memory. Yes. Thank you. My dad is talking about Phil. Tozo. But I'm going to push. Ah, sakanga tifamba tibaye zvakadaro. Tifambe takadaro. Ah, this is kumba ka isusu. Tawanda.
please. Ndatotemba imini. Alright, mosara bo. Kai ku Botswana to the mawe. Inaenda kumota kwa Tawanda. Lorraine, Ma. Feel that you to direct. Like it's in the end the live team.